Pane audio yacho inyika dzino iri kucirculata ichiti maigoda kuti mwana anoitwa operation pachii iwe angova mabhonzo, inova yatsamwisa mhuri yekwana Ruth. Vambosendeka nyaya yemari vakati ko chamuri kunyanyoda chii imi muchituka mabhonzo aRuth. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Hama dzaRuth dzakatsamwa zvikuru panyaya yese yekubvunzwa kwemari. Vari kuti hatichina basa nezvemari, iwe Joey yako imari iti kudzorere pamarekodzi atinawo tinoziva kuti wakabvisa $300 tichakudzorera mari yako, then yemhuri yeZimbabwe tichazotaura. Pari zvino hamuna here respect yekuti mutirege timbochema hama yedu, asi pakuzoti kwai munhu adova mabhonzo iye achiri mupenyu, iwe Joey uri muroyi zvekutodaro. Ko why mhuri yeZimbabwe yakunyanya kufokasa pamari? Izvezvizve hamuna kuya muchibvunza zvimwe zvakadaro kuti zviri kufamba sei parufu chino kusara kwamukoma Flex ndo vega vakasvika vakabata something, but mhuri yese haina kumboita zvakadaro kunze kwekuda kungokonzeresa bongozozo. Vatenda Saint TV naZigo nevamwe vakadaro vakwanisa kuenda, vari kunzi ava ndo maprofessionals nekuti vakakumbira kutora mavideos. Havana kuita saJoey akaita kupinda muchipatara achinoba mapicture ekutumira wakaita live achiratidza Ruth akarara pambedha, anga asina chero mvumo yekuita izvozvo. So vakatsamwa zvisingaiti, vari kudya marasha, vakati tiri disappointed. Yes, wakaita chinhu chakanaka ukapusha GoFund kuti mari ibude, but now zvawakuita izvi zvakuratidza kuti wanga une imwe agenda. So ava ihama dzaRuth dziri kupopota, asi manetizens ari kuti chero nesuwo moyo yedu yakadzimbikana. Ruth stopped being your child. Musi wamakauya naye kumhuri yeZimbabwe muchimukumbirira takakuitirai what a family should do for its own children. Imi kana muchinzi kwai because sekuru vari kuti isusu tinayo mari tinogona ngokudzorerai mari yenyu yose. Kana mai vamuine mari sezvamuri kuclaima, why musina kungoendesa mwana wenyu kuIndia? Musina kuuya kuruzhinji rweZimbabwe kuzokumbira help? Handiti imi muri rich kumakaregere kungokontinua nelife yenyu. Vakawanda vanhu vari kutsvaka makidney transplant asi vari kungokontinua nelife dzavo kumhuri dzavo vachiita because mari dzacho vainadzo. Asi imimi nenyaya yekuti manga musina ndosaka makauya kumhuri kweZimbabwe kuzokumbira. So as netizens we have every right to comment on Ruth because we are part of her family. Joey anga atotaura kuti anga atonzi muroyi kare nekuti ari kufarira kudya nyama. Raviro uyu anga ambonyorera vanhu achikumbira, ndiye anga akupopotera vanhu vese akameka sure kuti hapana update iri kuuya. Vakati maaudio ese nemameseji avanga vaisa vaimadeleta, but Joey anga asara neimwe copy yaanga inayo paside. Okay, so you were unfair because of your greediness. Ndi Joey ari kutaura uyo. Makatenga Nissan Caravan G number plate, Wing Road Nissan and more cars. Muri kunzwa say you have closed doors for genuine people who are lying sick in bed needing genuine help. So Joey ndo mashoko ari kutaura ayo. Akati wedweka ndiri kutozviziva, please stop tagging me to this nonsense. I was fighting for Ruth's life. The guys bought cars with the money. I told them kuti she was better achiine nyama. Why did she not go? Now apera nyama makuda kuti achekwe pai. So that is the context. She was saying kuti you left her to deteriorate iko zvino makuda kuti achienda operation, but ivo vakuda kutwista nyaya, running away from the accountability that the country is waiting for. Okay, vamwe vari kuti vedweka mari vanhu vanenge vadya zvavo, blazi avane utsinye uye vari kutoona kunge muvengi ndiJoey, asi muvengi wavo ari pedyo navo zvekutodaro. Vamwe ndo vari kuti mazimbo tine maproblem, chidofo chedu it's too much. I saw video Ruth was under treatment kuti condition yake ite better, then onorapwa kwacho kwavaenda they use the money. Two doctors know the condition of a person kuti is it going to work or not. So kana mabvisa mari dzenyu makuda kuti munhu abva angoendeswa kuIndia cause madonata mari, doctors know conditions dzemunhu kuti you manage or they delay you kana zvadhakwa.
The main lesson here is when you donate in such circumstances, give the family space. A donation is a gift, and thereafter you have no legal right. I'm sure Ruth's mother wanted her daughter to be alive after struggling to raise her up to university all these years without to marry Otu. Above all, when it's God's time, we cannot stop Rufu. Iyo mari yaJoey 300 iyi yakutoita kunge mari diki, asi dei muinayo ka 300 musina kumbokumbira, hanzi Joey akabvisa 300 chete, ndaseka zvangu. With that amount yakabviswa nePOVO, dai makamuisa even muSouth Africa chaimo muchine medical facilities ari nani 1 zvaizoramba asi mambozamawo 1. Mari yaivepo asi action ndiyo isina kuonekwa, cause makaramba makabatirwa the same way yamaita mari isati yavepo, so makangokontinue muchingorarama sezvamaitawo. Imimi ndimi makatanga here. Ruth akangotanga pasocial media achirwara zvokuti abudiswa achirwara zvava issue here. Paikumbira aingoburitswa one face yake. Nhasi nekuti paita nyaya dzemari Ruth achabvumidzwa kuonekwa. Dai makaendesa Ruth kunorapwa kuIndia kwacho zvakazoramba hazvo. Now makuti Joey imbavha. So ndo maonero ari kuita manetizens kuti it's so sad. No wonder why Apostle Paul wrote that the love of money was the root of all evil. It's so sad how far some people can go just for the love of money. If they are really sincere, they should do the right thing and return this money, which could help vamwe vari kutambudzika. Last but not least, I wish to thank all fellow Zimbabweans who contributed kuti mari ipinde to help the now departed. You demonstrate deep love and affection for a fellow Zimbabwean. It is such unity that we need if we are to resurrect our country. There are thousands of disadvantaged rural school children who for 44 years have enjoyed attending school. Classroom akafa vana pasi pemiti nezvino. I'm sure if we extend similar kindness, we can help move more higher and bigger mountains. Okay guys, nyaya ingoripo ndeyekuti hapana vanhu vakavimbika pamari. Mari inouya necorruption zvachose. Iye brother yaRuth uyu audzwa kuti haana kuvimbika pamari zvachose. Iye namai vake musasimbire nyaya yemabhonzo. Dai maisada kuti aite mabhonzo makadii kumuendesa kuchipatara machingobatirira pachiaudio chidiki ichocho. Stop painting other people black kuti munhu azokutukai is because you failed to produce the information that the public was demanding for. Everyone was now pointing fingers at Joey nyika dzino vachiti akaba mari, so was she wrong kuzama kutsvaka chokwadi. Family yaRuth, you failed the whole nation by failing to provide information yaidiwa chete. Vanhu havana kubvunza zvakawanda, vakangoti vari kuda transparency. If Ruth got treatment vaingotaura kuti akarapwa apa akazonzwai akadai mari ikafamba. So that was very simple. Every medication zvaine mabills anonyorwa invoice 1, bhengi rikaburitswa mari munongopiwa bhengi kastatement. Nyaya yangu iri pakuti yekuratidza those who donated kuti mari yenyu sure yakasvika and ikashanda zvamaidonetera zvacho zvekurapisa Ruth only kuitira kuti vasanete kubatsira dzimwe mhuri dzichauya. People have the right to know. Listening to these audios, she is not insulting Ruth at all. She is saying, how could she go for an operation iye munhu arwara zvekudaro asina kugona kuenda nguva ichiripo? When doing these interviews, it's better to have a brief background. Zvinobetsera paunobvunza mubvunzo zvakuita kunge Joey nyika dzino akazviitira zvinhu zvemusoro wake uye vanhu vounganira audio isina maturo. It was actually taken out of context. Pari zvino munofara kungotenda chete nekuburitsa mapepa ari kudiwa.